kunde kuti president vapina mu office zvizvi ndikushuvira kuti dai ndawanawo basi sevamwe vangu nevamwe vangu tose takabatana semhuri yemugweru nemuharare tose ni president wada vakasundisurungukira handidi hondo ndikurarama zvakasununguka munyika yababa handina chondinosora ndinofamba pandinoda saka ndikushuvira kuti makorokoza for ed magweja ese for ed mavenda for ed ndikushuvira vese ari kuita mubato wemaoko aramba achibata asaona nekudzvanyirirwa mudzingwa ende ndinoti futi president vatibatsire ukanzuru kuti aurawa nemabhiu aiwa ndochimwe chichemo haukanzuru chete magetsi bhoo asi ukanzuru aiwa kwakanyanya pamberi rokubatana mberi rokubatana pasi nemhandu achinja unoitora zenyika uchiona zvakanomusajakagara munyika namatako unoitora zenyika uchiona musojakagara munyika omusojakagara munyika namatako utambire bhobho uchiona musojakagara munyika nemagara omusojakagara munyika namatako unoitora zenyika.